Gona. See, guys, the people. That's all jacket langu rekubasa ndakapaya ne juice guys. So tatanga manje kuita zvekukanga pamukiwa pano nhasi. Morosai vanhu kwacho kwamambida. Ndini mwana wakadumbini. Amakadhakwa zuro musada kunyepa. Ani sona akadhakwa kwangu. Ndaranga mwana wakapanda uko akadikwa ndawara kasimeti. Unotora mvura wotora munga wasamuduri. Wodira mvura inopisa. Wotswa chaizvo. Yochena. Yofunuka makanda. Wozokanga, wopepeta wozokanga. Woshokora. Zvefuti wepiri. Kushokora kuti saka munga inoda nguva. Zvosiyana kana kuba. Toda zvinhu zvakanaka, tidi zvinhu zvefeki. Mese still same process. Akuri kuna wakata matsvukushi. Anakuta white. Mungotswa. Alright. Mchiwanzwa muburu kai. Badu. Kamchiwa muri koko kuzoti pano. Mumchongwauze. Same mchonakirwe ere. Omoto samugredha maekera mananga. Mukaona kanaka mundisiro padivika. Washington, hanzi masheta ako anotinakidza chaizvo. Hanzi masheta Washington anondisipaka. Nhasi fluid sei nanditi wakuikwa voice. Hawakarwadziwa. Akanaka maisei pawo ega. Amunada manhanga epapo. Sunga zvekuti wepiri. Kuna chisingakohwi. Vatsanangurirei botaura zvidumbu kuti tinokohwa zvose zvinenge zvabuda mumundu. Taure tiwo. Zvose tinotokohwa patomapedzisira pamatafa kuchitangurira. Tanguriro dzezigodini, dzapadzirimo dzesina chikafu chakakwana. Tochengeta nguruve. Pane magaga ndoda emunzwa kana mazopedza toda kuzomatanirwawo. Pasaidi pechi? Mugadheni akarembera anotoda kana mugomo muviri chete. Pane munhu anotoda magaka iwayo akamabhadhara. Saka mari yemagaka inopuhwa ani? Ndinoda kama-advertise. $2. Ndakamati $4 for 4. Moida. Ndopa dumbu. $2. $2 $2 magaki. Ndopa ndikupei. Mama unondistendera mugomo miviri. Vanomata mamwe ndovatengesera. Aiwa mamwe ndoda kuenda nawo inini. $2 ndinongovapa vanouya nawo magaka acho. Yesu. Apa ndoda kuti ndinopa munhu wokwanyika muduma une nzungu dzake mugomo then nezviyo zvekutoenda kupi kumashingo. Saka apapa ndoda kuti dzizoiswa dzimwe dzacho umu.
Sapa amborudza uyu pane wani mugomo pamukuona pa wani mugomo ndikutoenda nawo izvozvi kwanyika uri kuda nokwidzwa kuende mumasvingo wani apa. Thank you very much guys. Munhu wese all around the world. Then wauya kuno tadzisa mvura yedu ndokisa mhunga muduri tobva toisa mvura inodziya saka tobva tototanga kutswa nemvura inodziya ndo zvinoitwa mhunga. Sapa makudiya wakatonyorova uva vavachitombohutswa zvaundangoda kuradzai husina kunyorova ndeupi unzai tione isa apapa iyi mhunga iyi handiti chitasai wanyorova huya kudai the difference hwakasiyana. uhu watotanga kutotswiwa hwakutotanga kumenyeka uhu hausati uhu ndo hwakumenyekawo ndoda kutoridya asina moya soridya sadza remhunga sadza remhunga rinonaka saka handitione mbugwa mhunga I think tane nevanhu 4 vari kuda mhunga mugomofu handei kujiga mwana wakadipo vana vachipa zvokuti chii zviyakara vadhanga vadu zepete pane imwe vainoti kupisha kwavava vande kunonzi kwachivasa kunoaakadaro chik hek chik hek chik hek chik hek chik yepanidoro mambo wapado super noenda amazopuwa here adapuwa imwe zvipa mungazomotopuwa imwe mukasadhakwa here mukasamazovigirai kwanyika here nokuvigirai nokuvigirai chiitai kunobva kuna ndidzazi ndiyasekuru zvenditi paparese mangu amabvira kubvise mvura ndikumwa mvura yechiti handi kuna kwanyika here nokupai zvinoitwa mhunga izvi tamusamba uri kutora ndipaimumbotora ndiri kutora uchire pawhatsapp ndiri kubatanidza chete manje asi kukanganisa here mavekera vhidhiyo yangu apa vanhu vanenge vasava meseji kana yapedza kudero modii chasitaura matichasitaura hadi kutaura vakasati nyanga dzatipapasa vapedza kudai totobura topepeta tapepeta tokanga tapedza kukanga topepeta tosokora futi toenda kuchikara zvebasa zviri nebasa kakwiriki pachizijuni muteri wangu pachangu ndakadai uswe atijana vasikana vakuru kwandiri samanyara chiregai we wozopepeteka futi zvaita sezvi wakutotanga zvakanaka ana wazi ko mhunga mozodi unzi mapfunde
mafunda ndo anenge chinzwa zvekwacho ndite nditi vanhu vakuone pafiri muzoti zvakakosha hazviiti Aiwa,